Tangamire anonzi Chitete Philemon naChitete Molini hawana kuuya kudare kwenyu. Nyaya yaunzwa natafadzwa, nyaya ndeyekutora mukadzi wangu. Ndoda kulipa nemombe 9 ndiane mao dzako tupane mare dare. Philemon nani na Molini? Philemon na Molini Chitete. Zvawari sene mimwe chete wano. Molini ndiye mukadzi wako. Oh. Okay. Wapedzoje? Oh. Mudzimai wako anonzani? Isabel Mulambo. Mudambo. Nditaura kuti mukadzi wako sei, wakaroora here kuti mukadzi wako? Wakandorana tezvaro? Wakaroora nini? Wakabvisa chii? Wakatombisa mombe? Unati zvarako wauya nawo? Hawana kuuya, warambire? Asi munofambiridzana? Nate zvaro? Okay, taura tinzwe nyaya yako. Wakabvisa mombe mbiri. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Shawa, 2 weeks da sumka pamba. Hizo zwao kimoni zinawaita nyinyi alikopa ku. Kuri kanzi tukubasa kwarari. Ndida kunza kuti atita kubasa kwarari ko iyo vazvanza sendele kubasa sina kutauri. Anda yangu ndenda kudzema samu ndibvumidze ndo kuna ndibvumidze. Kata ano vangu ndinokuprogresa kuna ato wako basa nyinyi ndikucheko. Ikanisa kunza muzvara sei zvakawanda. Ko zvifuyo vanzvipezvo kuti vana varudi na kokumba vasira kuti vafare zvakati alright. Saka ndamubvunza kuti kubasa kwarari kupi vadzokutinde. Ndakamba chizomubvunza kuti vanzi akamboda kuti pamutare. Saka ndinoita kuti asingahamboke vakazoti zvinhu zvakuita izvi ndakakuiri straight here kuti ine dzimwe nzira dzokupepana. Azana ndikubasa. Vanomuti chini pakuru nhamba dzekungu vakuita sei dzekungu kwakushandira dzinokushandira. Kaza munhu ane foni 1. Saka pesa kana iyo ndichimufonera ndichitaura naye. Nditokukundiwo foni ndichimufonera izvonye ngomba kana kuda kusesena yakacharana. Saka ndikusvika kazokuti aiwe chimumirira. Vanouya voita sei vokuti nhambo idzodzo kuita ndakatadza kubata ndobatani. Right. Ndiro kupedzana ndakazomufonera abva kuti foni yakanipa mvura yakakandwa yakamira yakadonha mvura yakamira mvura yakafa. Alright. Sinei. Saka ndada kuya kumusha ndicha sei zvazomufoni. Ipa kuzobva zita kubva zvinanatsa kuti amadhira mitika pa asiri kuya pa. Vanangobva straight kubva kuchigutu kuya kumba pakasvika pafana.
Wana vanongosiya vari kwevakona zotana nguva vari pamba unokwamara ukaenda vana vobva vanzi nosichinda panesindo vanguya panesindo namakusimuka wakambuka uko vaenda kuti vanesindo vanguya vachinasa aitogara takatozvimba vamusiya kadaro achienda zvachinza vasiwana inokatona nasekundambi vatorachivana ndokutovaisa chikafu mukati vakasiya vachimisa parivanesindo kuti vavipa vakasunga varenga vananguva varatezvara vanguya vanototavanoibvunza kuti mudzimai muita sei vatandakatosiya mudzimai yake kwamba saka tiriwo kunoda tozoti vana vanokunoda tavanoda kuenda mundokunechi nemuyanga vanozvaondesezvaizviwa asi mudzimai wavo zvanzi asi munhu mufonera mudzimai ati mudzimai mufonera asina atiza kufonera kuti uye ari basa tatibasa patina mukwenda tisiya wana here tatazvitodinetsauro kuti ndisambuyera garanebasa Dadaro, wachisa kuzofamba kwenguva nekuzonzwa kuti asi matoka zvitoro zvavo zvakatengeswa apa zvitoro zvakatengeswa nakubvunza kuti akomari muzvitoro zvakasiyana panapa zvakati zvitoro zvakazotengeswa zvakadaizvitoro iyo mazotengeserwa zvitoro sei zvinhu vachabvada zvona zvavanotengeswa mukadzi yomumoyo vachitouraya matoka aya vachitoiya imwe yachitourayisa matoka aya achinara kudi vachimukadzi achitunzira kwarari mukadzi aitodzora chikupi kubasa saka vaitovaitokudaiswa matoka aya achitunzira nyangomuri wachira kuti varari vachinji vari vairi zvadaro isiso vakati no isiso zvatabata information tezvanobvati aiwa zvinedzi ngatichiteerechi munhu titsvage kuti mumari mwana wangu kuchindisizoti ari pazivo tezvakaiti aiwa iyo shamwari ndokuzaona chi nokuti mwana wangu aneko achiri mukuma saka tibatsana tasei tsvaga vana zvisho takatsvaga kuti takaziva tadzimatadoratora kuharare kuhopi taanaoa vaya papa basa rakumbaaaakutinichavanaanokwasa kuti nditeseivana mukoko kuti chimusauri panapa ivo vatinongofuti kuti iyachaititi vaikuzara vanhu kuzara panapachakakwana mapachiti zvishona ndakuda kuti akati takagara kare pakuda sabhu akatino ini ndasiwa ndikuenda pachitete ndokuenda right zvadaro chitete atotatombotava naye vana mutavataandaika wenini payakataonedare kuti ikudei iwe mutedzi wakatwa nemunhu vakataura zvandaika wenini vakataura chii ndakatimisha mari minguda mumbilaini mumbilaini vayapayapa avhangunzve vasara ndavasiya vadaro aivhangunzika kubva ipapo hapana anza hapana chii sabumba atini akwanisika sei kubhadhirisamo chiende kwani masho patandoenda masho vadaidzi vakairi hapana kaita sei akauya kudaro right ishobva ndichachienda pamama ndisha yoka mapokadzi Bonjia hiyo chini nini hapo nafikiri tutamweka wapi mama siku ya wanakaita mimi na wangu kana nizozo zua so asikubatika lise bozi kulo bonyo kiteto azonzi na shi gatichimu sema ndio agara chi ndio kwa mama yake mungu ndio anapenda mama ngazi wako yakanusha kwa mama George, anokuziva kuti amuvenga mudzimai akatwa mudzimai munhu akatwa nemwana wako. Saka vanhu vakadai. Saka unoda muve kani? Haimene ndoda naye. Unaona unganiweza unaona ngani mkaza wana hiyo wadari kala mambo tu zvintu
nyaya iyi mombe iyi kanga yatora mukadzi wemunhu kazhinji mombe mbiri dziri pambiri apa zvisinei uko ku9 kwaari kutaura tingatogumire ku5 yechitanhatu ndo yedare. munoti chii? Vakachangamira ndikuona kuti pamombe 9 kunyangwe atouya asina kuuya kudare asi mombe 9 dzakawandisa changamira kuti kana kaita ke mombe 4 nembudzi 3 dzekushora dare Right, wamwe munoti chii? kuti apa takatarisa ipapo changamira kana kuri kutonzi panenge pakuto mbuya wakabereka mai wemurume akatora mukadzi wake ndo ari pasamombe iye wacho kubva pavanonzi wakatongwa apa haana kuzowanika akabva atiza aenda nemukadzi wacho mukadzi wake akabva amusiyawo mheno saka mbuya pamusha pambuya apa ndipo pasaka pawari mbuya ipapo iye musha wake uyo hapana kana chinhu aritori dongo saka mbuya ava waiti ndini kudare ndinouya asi usaziwawo kuti wazokundikana nei mbuya sandiwo akaura nemukadzi wake ndazi mbuya wane musha wavo iye ane musha wake right. Achizenge aonekwa chitete anofanira kuti abvise mombe 1 yokurara nemukadzi wako nekuti iwe wanga wabvisa mombe 2 saka hazvigoneki kuti titi upuwe mombe 9 otherwise ndiwo wakutorodza wakutoita semwana wako wakurodza because iwe wanga wabvisa mombe 2 enda mutongo haukwanisi kuti uende pamombe dzinopfuura dzawanga wabvisira kumukadzi wako saka unopuwa mombe 1 achinge awanikwa then anozobvisa mbudzi 3 dzekusaya kudare nemakosti ako awakashandisa imari maboirimiro patitaura kudaro so mudzimai wangu wacho naye akazodzoka pamba adzoka pamba adhamwa futi naiwo wacho naye vadzoka kumba pavo adzoka kumba pavo ndo pakazodzoka aibva ati mwana ita sei ndakutadzira ndakudzoka kumba ati no inini haisese kuti zvezisora handikwanisi kuti ndichese kutanga kuti zvishowa ita sei kudzoka pamba handitika asi zvadaro iye bvaudzwa mubereki wake kuti zveshuwa ndakamira furwa nemamwezvo mwake ngaanayo muda kwakaita anoona aibva adzoka kumba adzoka pamba zvivati inini mudzimai wangu ngenga izvoti tukutukutu kubvisa tiri pamwe chete asi zvivati pfuma iyi ndikuramba ndichatochekuisa saka uyu ichitaita zvayo ndokwanisa saka unotora mukadzi wako nepfuma yako ndozvatodorora here nepfuma yemukadzi yekuhura kwake chendakanotirwadza ndikuti zvipfuwo zvangu zvachona izvozvo ndozvamaidya nemukadzi wako wese wari wairi waitodya wese saka mukadzi wako kana akati iwe akakutadzira uchitogamuchira kudii kukutadzira kwawakaita ende aane chidzidzo handiti asi kuripisa uyu hatikwanisi kuti titi aripe kudarika mombe dzawakabvisa kunana atezva nekuti mangwani ndiwo unenge wakutoti mukadzi iye anenge akukutuka achiti ndindakakuroora ndakazviroora
nemari dzangu dzekuhura unozoti chii mangwana. Saka iwe enda undosenza mombe dzako iyo yekutadzira mamoregererana mogara, then mombe 1 iyo ndoyobvisa yekutadzira kwaakadii kwaakaita. Mombe 1 kwete mombe 9. Maprofita yachanganyika. Waita zvechechi. Profita abva atora mukadzi. Anobvisa mombe 1 but kwauchimutsvaga kuti ari kupi kuti abvise mombe 1 yekuti yekuweka nembudzi 3. Makosi ako imari vanogara iro vatatendera kuuya kubva kumba. Makosi ako dare ndakabvisa 60 plus plus 10 plus nhasi wabvisa 20 kuita 90. Mucheche muri mapostori mari unomubata kupi andoda kuti mutsvage kune muporofita ikokoko aendeserwe samoni andotorerwe ikoko kwaari kugara muporofita. Andi okay, ngatisimukire tuteni. But hatikwanisi kuti tisunge wabereki wacho nekuti nhau dzeupombwe dzinotoda mweya, asi dai anga ari mwana muduku iye mukadzi wako anofanira kuti achenjedze kungoti achidi achingodyira pese pese, handidi zvezvadzoka kwauri chichengetana kuziya kuti hazviitwi. Ukanotora umwe munhu aroya kuti shungurudza unoko wochitochengeta munhu.